masikati akanaka tiri pano paSolid Records ndini ndinoita DJ Solid wandakamira nayo ndimumwe wangu panyaya dzemagitare ndivo vanonzi mazita acho akawanda regai achitaurira ari ega bcause inira ndonya kuziva rinonzi elcado taura tini ndinonzi zita rangu ri pabheta munyaradzi tendepi pamasange kuimbisa ndonzi elcada vire ichinzi elcada ndinemwe type nemwe muimbiro nonziita conscious sort of ndonzi zvenumsi zita iri ndodamwa zvindinemwe muimbirezve but chingava munhu one but ukanzwa mwana kwandimwe a different person kusota munyaradzi nderimwe zita rangu zve but ndimwe muimbiro nonziita saka esanga masango but chero raunodana naro inenge chikwapo anowanikwa kumapato akasiyana-siyana emimhanzi pari zvino nditangoita dzungu bhichana ndokuhwisai zvimwe zvezvimwe zvezvaakaita kutaridza kuti dzungu racho rakawandisa teererai muga muwe sori takulikisa zvinhu zvingafaniri kulika mamwe mabatiro nemabatirwo aitwa ngoma nemuchinda ari panapa kana makuda kuti aite zvevhokari rake ataura kuti riri kusiyana-siyana pane imwe inonzi tarenda anogona kungokunzwisai 2 seconds chitarenda chacho munzwa kuti murume wakaipa uyu chimwe kuda kungotiitira chifreestyle chivhokari chimwe chete paya muchiti zvipo tarenda chichi hatina kunatsokunzwisisa zvaingova zvinhu zvataingowa tichingotaugwa kuda kuimba hatizivi isong ndakayamba nezuruba ndakanga chirega tichingokuhwisai udobidobi hwavanoita kana vachinge vakabata inonzi chekutaura nacho chavanotaura nacho pavanoimba sanachidandai chiri panapa murume uyu unogona kushaura maningi saka ndichangoita kuti pa2 minutes dzatinenge tiri tose pano mungohwawo zvezvimwe zvinhu zvaanoita ichi chipo kwete chido chakapera sesipo ichi chipo kwete chido chipo chakapera sesipo ndoimba mazvinzira mega kuti murume uyu une chipo kwete chido uye matarenda ndiwo aari kutaridza ndatenda hangu hama dzinodikwa madzoka futi zvatanga tichibudai musolidi amupodikiri manga musiti ndatenda hangu magetsi aina ende ari kuda bifi mukoma chichipo kune big committee ende no chicken yes ya ndine message yakakosha kwamuri kamesa nanoimba be original kwete kukopa hazvifanonge zvakambohwikwa amen thank you ngatitangire ipapo thank you kwaichi wada see you